Bomba completa, bomba.
Message ndwa uri zvimiswa zvote zvine zvavahone kazvidere hafa une ndavahone zvinange vatu murangapanda wacho kadengeno hune ndavahone ridokona mutaruchezo uri anange vatu vaviri zviyambori arali ova asati zvumbura na vatu vahone na vamwe vakona volunteera ruka yari nemara huko todea vaviri uringa ngomu huve na mulalo zvidotuso uri voiwe nichikoita jaringa hapa venga lote zvivonale uri roba rihone Amanda una vamwe vamwe vari pasi na chisole pasi nozvijera pasi ende una vazulapo vamakonde vakotambudzwawo ende rine rikouri haringajisiya arele pamusanda vakutambudza vazulapo kavadze vatome ngane vakarifararo senga community ngauri aunane vantambulayo ende zvichitadori risiketa life rikonova life rasumedza uri community richichichii zvino hapa tombreak wendichikomba ngakesi yamakone ngauri rina kesi mbiri rina hei yamadhaji ari buhani neyavadzulapo vamakonde vofarisiwa ngamusanda paneli amanda awetu ndimini rine hei information yosvika kari ndingazo ndikokona kugari chikwamba uri onoyo kuziparerekana onoyo ndumi weve wamavo kukelezi mitundu zvino gari pane sazvino una kesi mbiri unorichidzirwa SNDF vada varitoraraisa kacommunity rachavo wamba ngori vone vatambulayo kana vana namapolisa very same yalivu haringatendi arali vachila namapolisa kana vachita mini rine ritobona uri rita mini ritotilana the community way amanda Kamari pare rote. Vamos. Amanja. Wali chapundu wajeri. Amanda mapolisa saba tupale abadufa nakuta msikuna mansiari. Bakuna leadership balabera rikoveto danga hapa panda zvimiswa arikotodosiyana mutu na mutinda richijana ngangomu rorikava ime hapa vasongofuka laini azvingaiti vasongofuka laini azvingaiti awetu aunamura